3D. Yo, Sam Chris. Well, Mr. Confidence. Real. Post munya 3D. Ikoko kwandakakurira, ndikoko kwazvakatangira. Variko vanondisimbisa, akushaye futi vanondipikisa. Ikoko kwazvakatangira, kumandaishaura vese vakadaira. Andikanganwe kwandakakurira, tamoya ndakatamba ndinozvisivira. Ikoko kwazvakatangira, kumandaishaura vese vakadaira. Andikanganwe kwandakakurira, tamoya ndakatamba ndinozvisivira. Vakuru vakati kura uone, asi ndiri ndega ndingazvigone. Izi nyore kuti ndisvike pano, inaro nezvine naro. Vaimbonditarisira pasi, vondionera mudenga kunge kaiti. Laifi inochinja magaizi, chikoro ndakafoira but kwete laifi. Ikoko kwazvakatangira, kumandaishaura vese vakadaira. Andikanganwe kwandakakurira, tamoya ndakatamba ndinozvisivira. Ikoko kwazvakatangira, kumandaishaura vese vakadaira. Andikanganwe kwandakakurira, tamoya ndakatamba ndinozvisivira. Ndiye ivhiki aiswerera maputi, chienda kuchikoro ndisina kana bhutsu, chigara parutsu. Unenge washanda uzonze uri boss, pfeka zvima-Adidas pamwe nemaguchi. Ndipesa ndo nezvipikiri, ngoma ndoidambura zviya zvemandiriri. Parisa pageto ndazoita mbiri, mbiri yasvika joza ikoko kunyiriri. Kwazvakatangira, kumandaishaura vese vakadaira. Andikanganwe kwandakakurira, tamoya ndakatamba ndinozvisivira. Ikoko kwazvakatangira, kumandaishaura vese vakadaira. Andikanganwe kwandakakurira, tamoya ndakatamba ndinozvisivira. Vakuru vakati kura uone, asi ndiri ndega ndingazvigone. Izi nyore kuti ndisvike pano, inaro nezvine naro. Vaimbonditarisira pasi, vondionera mudenga kunge kaiti. Laifi inochinja magaizi, chikoro ndakafoira but kwete laifi. Ikoko kwazvakatangira, kumandaishaura vese vakadaira. Andikanganwe kwandakakurira, tamoya ndakatamba ndinozvisivira. Ikoko kwazvakatangira, kumandaishaura vese vakadaira. Andikanganwe kwandakakurira, tamoya ndakatamba ndinozvisivira. Ikoko kwazvakatangira, kumandaishaura vese vakadaira. Andikanganwe kwandakakurira, tamoya ndakatamba ndinozvisivira.